Era tinokuchingamidzai apo nhasi tichada kuti titsanangure kana kuti ti-explain pamusoro penzo rinoti vakafa havana chavanoziva. Tinoona kuti vanhu vazhinji vane mubvunzo muzhinji woipapo kuti zvinomborerei kana tichiti vakafa havana chavanoziva. Toziva kuti pachidzidzo chese chatichaita nhasi tichakwanisa kuburitsa pfungwa dzingagona kungotibatsira iye zvakagona kuva nekujeka kwatiri tose. Saka mera baba ndoda kutanga nokubvunzai kuti munoti kudii pamusoro pekuti vakafa havana chavanoziva, kana kuti regai titangire pakuti mutitsanangurire kuti kana munhu achinzi afa zvinge chimborerei pamadzwisisiro enyu. Ndinokutendai baba. Regai nditsanangure. Ndichatsanangura two different dimensions yekufa. Yekutanga yacho tinotaura kuti kana munhu achinzi afa very general unozikanwa nemunhu wese. Munhu kana achinzi iye afa kuparadzana kwenyama yatiinayo inova flesh nomweya ndo kufa kwokutanga kunozikanwa nemunhu wese kuti munhu uyu afa. Tinobva tapamhidzirawo ipapo tichiri pageneral definition iyo tinoona kuti panonzi pafa munhu mweya wokufema kana uchinge wadzokera kumusipi tinoona kuti pane zvinoparadzana esoul nebody zvinobva zvatopesana ipapo. Zvoreva kuti ebody tine nzvimbo yekuiisa, esoul ine nzvimbo futi yaichaita yaichaenda, but izwi rekuti death rinenge ratopronouncwa ipapo. That's the general name yatinonzwisisa nayo ndongotsinda zvanga muchitaura. I mean, the second one wenga muchiti since mune matangudzo akatowanda. The second aim yokufa inova yatingati isusu spiritual death. Spiritual death ndoyokuti iyo kana munhu afa pane iyi first aim yatinotaura nezvayo kufa kwekuparadzana kwenyama nomweya. In spiritual aim anenge asina kufa. Kureva kuti kufa kwandava kutsanangura pane izvizvi kufa kwemweya, final destruction yomweya. Iyoyoyo ndiyo inozoitwa patingati isusu pafinal judgment. Kuti munhu kana zvino izvi achinzi afa kana kuti esoul zvainonzi yafa inenge yaita sei, kureva kuti pafinal judgment after second coming pane yatinoti isusu final punishment. Pafinal punishment ipapo pane two ways, right? Wanga uchiseva during your life, wanga uchiseva uri under which kingdom? Kureva kuti pane two kingdoms atinokwanisa kuseva this flesh. First kingdom inova the kingdom of light. Then the second one the kingdom of darkness inova kingdom ya devil. Saka pamamboedza kutaura kuti ndosaka tichizonzi ipai upenyu hwenyu kuna Kristu. Saka vanenge vachitaura nawo yesoul. Yesoul ndona wenyu ndecho. Saka soul yakanga yapiwa kuna the devil iri kuenda for a destruction. Saka kuna kwakupronounce kufa ndoko wakufa kuti kwesecond one. Asi yaenda kwakanaka iyi inogona kusevwa yakakwanisa kurarama futi. This is the life yatinoda kuti haizombofi yasangananisi nedestruction, but this is the life iri kuenda. This is the second soul yatinotaura nezvayo. Saka kuti chirongwa chedu chifambire mberi zvakanaka tichada kuverenga ndima yacho tinaiwana kuna Muparidzi 9 pavhesi 5. Saka tichati verenge ipapo kuti tikwanise kufambidzana, nokuti vapenyu vanoziva kuti vachazofa asi vakafa havana chavanoziva, kunyangwe nemubayiro havachina nokuti havacharangarirwi. 6 yoti rudo rwavo nokuvenga kwavo negodo ravo zvose zvanguva zvapera hazvo havachino mugove nokusingaperi pazvose zvinoitwa pasi pezuva. Chiguma
So tinoda kuti tichiongorora manje kuti kana tichiti vakafa havana chavanoziva ende vapenyu vari kunzi vane chavanoziva, ndechipi ichi chiri kunzi vapenyu vanoziva chiri kuzonzi vakafa havazivi? Bhozi takada kutarisa ndakungobatai muromo zvishoma. Bhozi takada kutarisa pandima iyi tinoona kuti pakunzi nokuti vapenyu vanoziva kuti vachazofa, saka the knowledge ine vapenyu ndeyekuti vachazofa, kureva kuti chinhu chichazoitika kumberi, asi angu atofa haasisina nekuti haasisina that knowledge. Saka indobva ndaita mubvunzo wokuti mangwana moudzwa imimi that's the knowledge yamuda kupiwa about current weather, right? Kuti mangwana kuchanaya imi munenge mune zvinhu zvinenge zvichigona kuzonayiwa, munoziya here zvichizonayiwa kana kuti zvaakutokupai that information yamava nayo yakutokupai kugadzirira izvozvo? Maita mubvunzo wakanaka. Kana inini ndikaudzwa kuti mangwana kuri kunaya, I have to prepare. Zvandiri kuprepare ndichiziva kuti mangwana kuchanaya, kureva kuti kana ndine zvinhu zvinofanira kunge zvichigadziriwa, let's say pane zvinhu zviri panze zvinofanira kuiswa mumba zvisingafaniri kundiwa knowledge yandinayo, ndaura kuti mangwana kuchanaya, mangwana zvakuchanaya, I have to do this, I have to do that. So saka believing kana vachiziva kuti vachafa, tika kuti pane mapreparations avanofanira kuita before vasati vasangana nedeath, because vakadzinga vangoita cross that line kuziva ikoko hakusisiva ende preparation iyoyo hakusisiva. Right, zvatikuda kuti ndikubate zviri muromo, sorry. Right, kureva kuti iyi palife yatiinayo so neflesh zvichiri pamwe, ndo time yatiinayo yepreparation for salvation. Saka this is the time yatofanira kunge tichiprepare kana kuti tichigadzira maways atingararama nawo anoita kuti mweya yedu isazofa, kureva kuti you have to choose between those two kingdoms. Okay. Are you willing kuti iwewe soul yako iende to the devil's kingdom? That's your choice. You have to choose which kingdom I want to belong to. Right. Kureva kuti iwewe kana uchida kuti soul yako ive ne-internal life, unofanira kunge uchi to the right kingdom, that's the kingdom of light. Kingdom of light. Okay. Anzi kana mune zvamunoda kuti muwedzere ipapo pari kunzwisisika, kureva kuti zvatiri kuemphasize kuvanhu ndezvekuti hauna another chance as long papronouncwa chinhu chinonzi death kwauri. Saka nawo yesalvation tine mukana kana nyama nemweya ichiripo pakuzvigadzirira, and we must make the right choice kuti your soul uri kuipa kukingdom ipi before death. As long pangova nedeath, that knowledge yekuzogadzirira yacho hapasisina, ende mukana wacho wokuita sei hapasisina, senokogwa hakuna chinhu, hakuna munamata. So vanhu ngavagadzire right now, nokuti vachazogadzirira mangwana. Koya pane imwe inombotsanangurwa naJesu vachitaura kuti anzi regai vakafa vavigane. Bhozi vanondinetsa ndepekuti munhu aitaurirwa kana tichitarisa panyama aioneka semunhu anga atori mupenyu, bhozi aitooneka kuti munhu anga atori mupenyu, but ari kubatanidzwa nokunzi regai vakafa vavigane, naiyewo ari kubatanidzwawo nevakatiita sei vakatofa. Hazvingave zvine imwe definition here yazvinenge zvichitsanangura kana kuti pane zvazvinenge zvichiburitsa panhau yatiri kutsanangura iyi yekuti vakafa vanacho. Mubvunzo wakanaka. Kufa sematsanangura tamboita pakutanga kuti kufa pane two different dimensions. Kana tichitaura zvekufa tiri kutaura nezvekufa kupi? Pane yatingati first death yekuparadzana kwenyama nemweya, right? Kozouya second yatazoti isusu final destruction yemasouls.
right. Saka Jesu paaiti iye regai vakafa vavigane, kureva kuti that second judgment kana kuti final judgment inodeterminwa during this life yatiri kurarama inoyi. Osaka uyo akanga atoonekwa kutoti since asino ruzivo pamusoro pezve maybe zvekingdom kana zvekusevhwa kwesoul yake, saka akatongofanana neava vafa vari kuonekwa nhasi kusevafa nekuda kuti iye akatofall pa the second death yamuri pedza kusanangura yesoul. Yeso kureva kuti iyi final death kana kuti final judgment tinotoita iye zvino izvi mukwanzisa ipapapo. Final death yemasouls inodeterminwa nemaactions edu atiri kutoita iye zvino izvi, kureva kuti maitiro kana kuti mabatiro atiri kuita, there is a certain kingdom yatiri kusevha, kureva kuti kana uchisevha uri under kingdom of darkness uri kutodetermina your soul kuti your destination is we are going to face the consequences. Aiwa, tinotenda. Saka in other words togona kuona futi kuti munhu akanga atoshaya zivo anogona kuconsiderwa as dead. Ichokwadi. Because avanza vapenyu vane chavari kuziva handiti kuoyowo munhu anenge asinawo chaari kuziva. Saka izvi zvakutotibuditsira pachena kuti ukanga usina imwe knowledge even yesalvation iyoyo you may be considered dead. Alright, vanhu avafa sepamaziviro atinoita pa the first death, do they still have any contribution to our lives pachezvavo ivo? Pachezvavo ava vafa ipa muri kurifeya to the first one. First death. Ava vanhu vafa, let's say inini ndiri kutaura panapa ndafa nhasi, kana inini ndafa inini handina any contribution andinokwanisa kuita kana ndiri inini pachangu, kana kuti my soul haina any contribution yaingaita, toda kuti pabatisise ipapo, unless paita someone auya akatora my soul kana to command my soul wozoishandisa. Sezvakaitika pana 1 Samuel 28 pane nhau yaSaul naSamuel paanoenda kumuuki, then muuki panobva pabudiswa Samuel akatoapira zveshuwa akatotaura nawo ende akatotaura zvimwe zvinhu zvakatozoitika. Muuki ndiye akamutsa ndiye akazoenda kunomutsa soul yayo, but yakanga asina effect kuvanhu iye Samuel ari pache zvake. Ndikuona kuti simba rakashandiswa apapa hatingaiti is the Holy Spirit. Saka kureva kuti zvinhu zvazvisi kudivira Mwari izvozvo, nekuti dai tanzwa nezve the Holy Spirit kuti ndo yakashandiswa pakuzonomutsa munhu uyu, but apari kutoshandiswa muuki ndiye akatomutsa. Zvototoratidza kuti zvinhu zviri kufambirana nesame kingdom, ende zvotoratidza kuti mamwe masouls anenge aenda kudhati kingdom ndiye ari kuitwa access yekuramba achidzoswa navapenyu. Kureva kuti zvabva zvandivhurira kamika kunzwisisa kwandina kekuti zviya kana vanhu vachinzi vafa andika, kana munhu afa vanonzi vazorora. Hakuna kuzorora, hapana kuzorora. That is kana it depends nekuti which kingdom will you save before the first death. Kana iwewe wanga uri muiti wezvakaipa kana kuti wanga uri munyangazi hapana kuzorora. Let's say inini ndafa inini ndiri mutadzi, my soul will never rest. Osaka vase vese so far watinenge chimbotaura even tinogona kunyora zvedu pamazvikwangwari zvavo zvemakuva kuvaitira matombo akanaka kuti rest in peace, but izvozvo hazvireve kuti vanhu vakatoresta vese. Havana kuresta vese. As long wanga usina kupa your soul to the right kingdom, hapana kuzorora ipapo. Kwazi ndiri kudaro nemhaka iyi, hapana kuzorora nekuti panogona kuuya vauki kana kuti panogona kuuya n'anga youya yotora
maisoro yoishandisa. Ndosaka muchiona paya panoitwa zvemudzimu, mudzimu ukanzi wato panosvika mudzimu pahomwe yomudzimu, pavanosvika unouya uchiti kwatabva kunopisa moto, zvazodai, tipei doro, tipei mvura, anopedza kana 20 liters yemvura. Kurova kuti kwabva kunopisa moto, wakanga wakazorora here kwawanga uri, so yako yakazorora here. Kurova kuti zviri clear kuti hapana kuzorora. Ende zvinotonakidza ndezvekuti totaona tumastatement tunototendera masocial media kuti mablack people tiri pama1 izvozvi zviri kushanda, wakafa futi wakudzoswa semudzimu, kuda kuti tikutobudisa tega pachezvedu netumastatement itoto kuti hapana rest ipapo. Even so Samuel paakadzoswa akatotaura kuti hanzi uri kundinetsere iwo, kuda kuti aitodawo zvake kutozvizororera. Saka kuti mweya wako unobhoitwa tempered around as long usiri kubandiko rakanaka. Hauzorore. Hakuna kuzorora. Saka iwe ndio unosarudza kuzorora here kana kuti haudi kuti mweya wako uzorore. Tobatoenda ipapo futi. Pane nzira yekuti unogona kudzoswa mudzimu handitika. Mudzimu unoichekuita nekuchengetedza pamabhilivhiri avanoita tisi kuti zvakanaka. Koya chikwambo mweya futi unenge wadzoswa ichokwadi waakushandiswa futi, saka zvikutongoratidza kuti hapana kuzorora bcause waakushandiswa futi kushava kushanda futi wapenyu. Ende ndo inenge yakuzodhimanda imwe yacho kuti hanzi tikuda mukadzi, ndikuda chekuita sei, tikuda ropa. You see now kureva kuti hapana kuzorora uye nemashandisirwo ainenge ichiitwa kuratidza kuti hakuna kuzorora. Uyezve diso inotodhimana kuti iri kupi kudevil's kingdom. And since vasina chavanenge vachiziva, they can be used in whatever way. Havana chavanokwanisa kuramba kuti ndisina kuti ndiitiswe ichi, chavakamaniswa icho chokuita ndochavanoita sei, ndochavanongoitiswa ichocho. Ndingada kuti mudzokorera futi pane kuti ndisana iye kuti vakafa vana chavanoziva ndiverenge yese iverenge pa5. Alright, tichadzokorodza zvekare tsamba yatamboverenga iri kuna Muparidzi 9:5 inoti iyo nokuti vapenyu vanoziva kuti vachazofa, asi vakafa havana chavanoziva, kunyange nomubayiro havachina. Imireka zvanzi vakafa havana chavanoziva, kunyange nemubayiro havachina. Zvino zvauri kunzi iva vakafa havana chavanoziva, havana kana mubayiro. Mukadzika nayo inokuudzai kuti zvinobva zvaclarifya kuti ava vakafa ava ndinogona kunge kuudzwa kuti apa ndakazotambudza amai, that's why ndiri kufesa machallenges akati, kureva kuti mai vangu vakatsamwa, kureva kuti mai vangu ava vakatsamwa. Ibhebheri riri kuti pachena kuti ava vakafa havana chavanoziva ende havasina kana nemubayiro kana effect kwatiri isusu havana. Wosaka zvakureva kuti imetsi dzevapenyu vanoenda kunoita tempa around nemasoza, then uchitanga kunetsa ende vanongoshandiswa in that way nekuda kuti havasina any control kwavari, havana chavari kuziva, havakwanisi kuramba. That's why ikwanisi kuramba kushandiswa, inongopuwapo a word of command, ndikuda kuti uite so, ndikuda kuti uite so. Ende tutora eso inenge yadonhera kunzvimbo yatiri kuti Hadesi, yaenda kukingdom yewakaipa, nekuti aya masouls anenge aenda kuparadise, they are protected, they are safe there. They cannot be tampered with. Haangakwanise kudzoswa masouls akaita seiya. Ambero kana mune zvimwe zvamunoda kupamhidzira tipendere zviru chirongwa roimba kuti vanhu vakwanisa nhombo zviviri zvitatu ipapo. Saka ini chandikuda kuti ndipamhidzire ndechekuti vanhu vazhinji in this universe yatiri kurarama, especially nhau yedu isusu mablacks mararamiro atinoita, tine that belief nemamedi ekuti tinonzi baba vako vakazofa vakatsamwa,
amai vako vakazofa vakadai mai vako kutenda botso nekuti wakazodai. Chinoitika paya ndechokudai. Inini vanhu vandiri kurarama navo vanonyatsokuziva life history yangu. Zvavari kuziva life history yangu vanoziva kuti 2002 ndakazorova mai pavakarwara handina kuzodai, mai pavakadai handina kuzodai. Ndisingati zvakanaka. Munhu iyeye anokwanisa kutora advantage yemaconflicts andakaita nani nembereki wangu kana kuti nehama yangu vachiri vapenyu, kuti inini onditambudza otora that soul yamai vangu oishandisa, because already havakwanisi kuresista nekuti ava vari kunzi havana chavanoziva, havana kana anything chavanokwanisa kuresista kumunhu ari kumba word of command. Murikumbara zvakanaka kureva kuti imimi munogona kushandisirwa kushakana kuti kushandiswa newakaipa nekuda kwaizvozvo musingazivi. Vakafa havana chavanoziva ende havakwanise futi, havana any effect kuvapenyu kana pasina azoita temper around navo kana pasina any interference kureva kuti havakwanisi kana kuti affecta inini semunanhorora usingazivi kana mune zvokuwedzera ipapapo. Aiwa, chiri mumusakasaka chinozvinzwira taedza kutseketudza zvose kuti zvinge zvinobuda pachena kuti chinenge chitsanangurwa kunzi havana chavanoziva chingava chii. Nofunga tada kuedza kuburitsa zvose zvaapachena yaasarudzo yemunhu, asi ngatizivei kuti battle yatinayo it's about souls. That's why kana neso kana takuya sema-Christians tichiparidzira vanhu tinoti ipai upenyu hwenyu, ende tichatenge chitaura kuti ipai upenyu hwenyu kazhinji inenge iri nhau yesoul, because kana Satani ari kurwisawo nhau yekuti awinochi masouls. Saka choice inongosarira chii kwauri. Tinotenda pane chikamu chinotevera chesangana takuda kutsanangura pamusoro yatinoti mitupo, nokuda kuti tinoona kuti pane kubatwa kwatinako nekuda kwenyaya iyo. Tinotenda kana sitogumira pano.